Ndichikutambirai zvekare pano paRare 263 pano paichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, update yandinayo update yakapfupi. Chii chamboitika ona kapfupi last week takanzwa zvichinzi iye akaenda kunotora mota yainzi atengerwa naWicknell Chivayo. Aenda ikoko ainge amwa tudoro twake akabva asvika achinzi aiwa munodzoka next week futi nekuti mauya makadhakwa. Zvisinei, muzuva ranhasi tareceiva news dzekuti iye kapfupi atopiwa imwe akwa nyowani ende anga aina mainga. Vanga vasiwa mainga tichakuonai mucomment section. Pane mashoko aazotaura achitenda achiappreciata mushure mekunge apiwa mota. Inisa hatirare ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. How do you feel? Kutenda zvikuru komborerwa mashoko apa mungataura kubva pakati pemwoyo. Masoko andingada kukanda kutoka kutenda nekuona zvakaitika panguva yetsaona vakati aiwa kachipanga pamaziko ngatimugadzikei timupei imwe mota tapiwa akwa yeblue chipa kutenda wase Wicknell Chivayo chibaba icho. Saka kuti kutenda mukuru wenyika His Excellency baba vamunangagwa itaiwa mukutoona wana zvotenda zvikuru komborerwa kumashoko aitenderera pakati mungangomaclarify ipapo ndoti sori zvenyu zvichizozimbabwe zvinowanikwa pachirume apaona mai asi zvindatoni ndinobata kana bhiya amunicheribata futi moya muri safe and sound 100% cotton sober senzi. Aiwa tinowatenda baba waWicknell Chivayo. Aiwa tinotenda zvikuru. Aiwa gogo munonyazotaurawo mashoko enyu. Aiwa hapana kana chekutapuza kana kuwedzera pana aiwa zvinofadza manyama good blue.